Sarura Kids. Mangwanani mai. Mangwanani mamuka sei? Aiwa isu tamuka hedu. Aiwa negoredzva. Aiwa makorokoto. Aiwa tose. Mangwanani kavasikana, mangwanani Tinaishe. Mangwanani mamuka sei? Tamuka hedu. Ko Tinaishe uri kuda kuiteiko iko zvino kuseni kunoku? Uda kuvesa moto? Mm. Ah, saka kana uchivesa moto unoshandisa chii? Ndoshandisa huni. Huni. Huni dzacho ndedzipi? Oh, ndochoto chacho cho ichi. Eh. Oh, saka choto ichi huni idzi unodziwana papi? Ndodziwana apo. Oh, papi tone, enda unondiratidzawo huni dzako mwanangu. Oh, saka huni idzi makadziwana papi? Dzakabvepi? Takadziwana kugomo. Kugomo? Aa, saka munodzitakura sei huni dzakakura kudai? Tatotakura nepamusoro. Ndisiro huni pamusoro ndione kana muzukuru wangu. Tinodzisunga. Ah, ona chikiti icho chiri kutotamba cho. Ah, chamba chatiza. So, Ah, ndokutakura kwamunoita. eh, Ah, unotogona kusumudza zidanda rakadaro. eh. Yowe, haudonhe naro. Ah, Ah, famba naro tione. Inga uri musikana akachenjera naishe nhaiwe. Maiwe. Saka woya naro wasvikogadzika pachoto. Eh. Eh, Heyazve. Saka kana wadai wozoita sei? Wotanga kuvesa moto. Ah, wodai mabasa akadai anoitika kumusha. Pano ndopamusha pamai naishe. Nambuya vake, mbuya va Tinaishe. Ah, musha wakanaka wakadai. Koruda, ii, zvauri kuita izvozvo kunonzi kuita sei nhai Tinaishe? Ndokunonzi kusika. Eh, unenge uchiitei kana uchisika kudaro? O, unenge uchisika bota. Ko rinenge richinzi raita sei? Rinenge riine mapundu. Saka chinopedza mapundu. O, saka dochisimudza chauri kushandisa tichione. Chinonzi chii ichocho? Musika. Musika. Mauona musika unopunza mapundu kana tichibika. Aiwa tatenda. Hona munin'ina waTinaishe ari kudya muchero unonzi mango. Mango dzacho dzinowanikwa ipapa. Ndiwo muti wemumango padzinotanwa ipapa. Ndidzo mango dziya dzatinoona dziri muzvitoro. Pane mumwe muchero zvakare wandiri kuona unonzi mulemon. Maremani anodyarwa kumusha tozoatenga muchitoro. Aya achiri madiki asi tinozoatenga kana atsvuka. Iwo maremani iwo atinaisa muporiji ndizvo here nhai mwanangu Tinaishe? Eh. Oh, nemutii zvakare handiti? Mm. Mbuya vanombokuisira iwo mutii? Eh. Unofarira here tii nemaremani? Eh. Ah, waita hako zvakachakanaka. Tatenda. Eh. Ko mbuya vakuiteiko zvino? Zvawakabata mugomo, ndiri kuona vakabata mugomo. Oh, muri kuda kunowacha? Eh, tiri kuwacha panapa. Oh, muri kunowacha apo? Heyazve. Ah ah. Muri kudziona nhumbi dzedu. Kumusha hatina mawashing ma machine, tinowacha nemaoko sezvamuri kuona zviri kuitwa nambuya vaTinaishe. Vari kuwacha. Mvura yacho munoiwana kupi nhai mbuya vaTinaishe? Mvura yacho inotova dambudziko, inotonetsa. Inotonetsa, asi munonoichera henyu kumugodhi. Kumugodhi mune o nekumufuku. O munoenda nei? Munoche nemusoro. Tichitsiga pamusoro mabhaketi. Mochitsiga migomo pamusoro. Ah, kana mapedza kuwacha mobva maita sei washe nhumbi dzenyu? Tikapedza kuwacha tobva tatodziyanika yanika. Ah, muri kuona nhumbi dzawachwa nambuya vaTinaishe. Tarirai kuchena kwadzakaita, dzakayanikwa. Vari kutoyanika dzimwe dzavapedza kuwacha. Ndo magariro edu atinoita muChishona kana tiri kumusha kuya kwatinoti kuZimbabwe. Tinowacha nhumbi dzedu toyanika dzooma togarazve tine dzimwe hembe dzakachena. Vanhu vekuZimbabwe vanokoshesa zvinhu zvakachena, vanokoshesa utano hwakachena hwakanaka. Mazviona zviri kuitwa pamusha uno wana mbuya vaTinaishe nevazukuru vavo. Oh, muri kuona mbuya vaTinaishe ha ko mbuya eh, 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 onai mbuya vaTinaishe zvavakutiitira, zvavakutotamba vakatsiga mugomo vasina kubata. Zvino haudonhe nhai mbuya vaTinaishe? Haudonheba. Yowe yowe yo, muri kuona madzimai ekuZimbabwe, madzimai ane ungwaru hwakadzamisisa husina vamwe vanhu vazhinji. Vanokwanisa kutsiga mugomo vagofamba nawo, vagototamba vakaitarira, vagovakira, vagogadzira musha wavo wakachena sekuchena kwakaita pamusha pambuya vaTinaishe. Maita henyu mbuya, tatenda.